Ndinonzi Marvelous Karramombe. Ndichiona Winnet Rafemoyo uyu aureva nemurume wake ndimainini wangu mwana wanzvadzi yamai vangu. Winnet Rafemoyo aigara nemurume wake pano kudanga mvura kuarea 14. Tasongofonerwa nhasi mangwanani kunzi Winnet Rafemoyo ashaika. Tisakashamadzwa nazvo nekuti hatisina kumbotarisa, hatisina tarisiro yekuti tinganzwa kuti Winnet Rafemoyo ashaika. Tatombotora nguva kuzvigamuchira nekutofona kubvunza kuti chii chaitika semunhu atisina kumbonzwa urwere hwake uyezve taingosangana naye padanga mvura rengi paaitengesera pamusika. Winnet Rafemoyo anga aine vana 4 nemurume wake. Kumashure uko vaitombonetsana nemurume wake mai vangu vanova Julia Rafemoyo vachitouya vachitonga nyaya pano vachiregererana. Vakatomboti handichadi murume tiri kunetsana kumba nenhau yekuti murume anenge anga asiri honest here pakutengesa kwavaita zvinhu zvavo vachitengesa padanga mvura rengi. Asi tazoshama kungonzwa kuti Winnet Rafemoyo afa pazuva ranhasi. Ndokuzomhanya kuya kwataita pano tikati regai tuve tizoona. Tatosvika vana varipo vari kuchema chii chaitika. Vakatangoona mama wanyarara. Maneighbors ndo atozodaidzwa atozouya kuzoona kuti chiini kuti asi zviri kuratidza kuti munhu uyu anenge angorohwa akarara because anga asina kana kupfeka kana kuita sei. Chero pake paanga akarara hapana kana kuti mablankets abviswa kana kuti pane zvatingaona nazvo kuti vanhu vatomborwa. Tiri kuona sekunge murume uyu atongosvika kumuponda akadi akarara. Saka murume azobatwa tanga ichitaura naye pafoni. Pandataura naye pafoni ndatombomufonera atiza nefoni yemukadzi. Ndatomufonera ndikataura naye akati ndinoda kunozviwisira mumugodhi nekuti zvandaita hazvichaiti kuti ndirarame. Asi ndiri kuona sekuti haana kuzozviwisira infact kuzviwisira haana kuzozviwisira nekuti atozobatwa pari zvino, abatwa ku30 miles abatwa pari zvino. Saka takutomirira kuti asvike tuone kuti zvichafambiswa sei. Asi mapurisa pari zvino bhodhi vatakura zvavo. Murume anonzi Brian Mudzimwa anobva pa30 miles. Brian Mudzimwa.